panyepfiwa iyoyi haisiye chokwadi because mota chaiyo pachezvaina kunda inzwaika baba imi piwa rayo risiri panze kwana zvichwa mukomana akadi akakuvara saka pakupinda kwatakaita kumushawo nemota tofunga kuti vana ambuya nanatsano vakavhundukawo ndo vakatobuda avatsano vakatobuda vakabata bhemba vachitouya nematochi vachiti ndivanani chichi vachizama kuti tirwise ndo pakatanga kurwisana. makapinda mumusha mavatezvara zvisinei kuti chakanga chakutsamwisai chii mukaita hondo imombe makuna iwayo panyepfiwa iyoyi haisiye chokwadi because mota chaiyo pachezvaina kunda inzwaika baba imi piwa rayo risiri panze asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Varume ava vane nyaya yakamhangana navamutanagadhira ndeyekuti vakasvika musha mavo vakatanga kurwisa vatezvara vakuwasha kuna amutagadhira. mukwasha akarora mwana wavo Vakarora mwana wavo ndiye kurovai ndeyakabva ari pano ndoupi hamutoziva mukwasha ndiwo unonzi anoshamari ndonzi farai chikoro farai panyonganyonga yakatanga kurwisanwa dare rakasvora uno ipinda mushamatezvara vanhu vachiita hondo panzvimboita nemashoko vakati valipe mombe nehwai mombe inouya patezvara ichiita zvavakaita hwai inouya kudare mukati menyonganyonga vari mukati menyonganyonga yekuti ndobva vatsika stofu yaambuya ndobva yakoka ndokubva vasaidzira vambuya violent ndokubva dare raona zvakare kuti vanhu vakadaro zvakare vanhu havangatipushe ambuya nekuvasaira uye zvine kutyora stofu ndobva vanzi vabise mombe yekuripa nyaya iyoyo nehwai yaonesa kudare yepiwa nakuambuya ambuya ndobva vanzi nehwai futi nehwai futi right sei musina kuya kudare hatina kuona samoni rakachitizivisa nezvedare musi wakauya mupurisa nesamoni isitaive kukoti kumapurisa nenyaya iyoyo saka takangonzwa kuti kune munhu auya achititsvaga hatina kumuona akasiyirwa samoni wacho hatina kumuona. alright so hamuna samoni rakazosvika mumaoko menyu kusara kwekuzodedzwa kwataita tikazoya iko zvino samoni hatina kuroona. avo vakavata mudare avo magariro akadaro munawana kupi mudare wayo this is court idare idare hamuvate mudare zvinoitwa kumba zvemadya sadza maguta ndopamunogara magariro amakaita wayo ekutoratidza kuti haashuwa zvaita handiti mapona ngatiremekedzanei baba mukwasha ari kuti iye paaifanirwa kunge achiuya kudare havana kuwana samoni handiti havana kuwana samoni mumaoko mavo so ndo zvavari kutaura mupurisa wedu akaita basa iroro ndiani samoni rakapuhwani ndakasvika paine vana vadiki vakataura kuti hanzi vanhu vese havako panapo zvikanzi isusu so vanhu havana kusevhwa samoni atiti vapona idefense yakakwana kudare chasirwa vana izvi tongoti hatina kuchiona asi taizviziva kuti kakutongai musipo you come pano saka nhasi muripo kompleni inokuramba iri imwe chete sada kuti vatezvara venyu vataure muchinzwa kuti zvinhu zvakafamba sei zvinochinja mitongo here kana zvinotowedzera mitongo here hameno baba taurai kudare nyaya yamakanga mauya nayo kudare vanatsano vairoverwa mumusha
mukoma Farai zvakaitika here izvi? kwete pari kutaurwa nababa. Inzwai ka inini chinhu chinondinakidza shamwari kana wakazobvunzwa hako kuti kune vamwe varume chinhu chakanaka mhosva kana yaparwa hachisi chinhu chingangonzi ndiri kuti baba avo uri kuvaona here vari kunitaurira avo vari kutaurira dara avo kuti makapinda mumusha mavo mune uwandu hwenyu hwamakanga muinawo makabata zvamakanga makabata kwamagumburisana havakuzive nanatezvara venyu vadika handiti mazonotsamwisana zvekuuya wonopinda mumusha woti zvava kutaura mako aiwa kwete rinofamba dare handisi kuti bvuma zvausingazive zvavari kutaura wazvinzwa here? Ndazvinzwa. Pindurako. Zvakaitika vamwe vangu ndezvekuti inini ndiri kumba kwangu kwakauya mwana wemunun'una wangu uyu nanova ndiye mukwasha wavo ini ndiri mukoma wemukwasha wavo aya akazara ropa pahembe akanditi baba ndasiya vachirohwa nanasekuru nambuya kuri ambuya mai vemukadzi wemunun'una wangu. Baba vairohwa kuti vapi? Uyu munun'una wangu aibhangara uyo munun'una wenyu akauya mwana wake ndiye akauya hembe yake yakatozara ropa akati saka ndikati iwe kunzvimbo kwavanogara kunonzi kutopasi ndikati kutopasi kune vanhu vakawanda iwe unogoti vanhu ari kurohwa pane vanhu sei zvikanzi vanhu vaboedza kubata vakundikana saka izvozvo hamina kuti towana vari vakadii ndo pandakafonera mukomana ndikati uya nemota timhanye tinoona mukomana anzi akuvara ari kupi ari kutopasi ndokwaanogara kutopasi kwandiri kutaura saka mota yakauya vakomana vange vari kumagirosa vakawanda vachiona chibhora saka patangafona vachingonzwawo chiitiko chekuti baba vavo vakuvara uyu ndiye umwe wacho vaivepo nevamwe vadiki nevamwe vakuru kwayo ndobva vangopinda mumota vese vakasvika pamba pangu inini timba tabva tikaenda kutopasi kunogara mukomana uyu tasvika ipapo takaona uyu mukomana uyu asipo paine mwana wake musikana uyu akauya kumba mwana mukomana takanowana paanogara paine mwana musikana akati baba varohwa panapa nanasekuru vatakurwa vaenda navo kupi vaenda navo kuploti ndokumba kwanaambuya navatezvara vaenda navo kuploti asi vakuvara zvakaipisisa isu zvikatinetsa ipapa ati saka munhu arohwa aendwa naye ndobva tatevera kuya tichida kunoona kuti hama yedu zvarohwa ikatakurwa ari pakadii chinangwa chedu chaivo chekuti sezvo tanzwa kuti munhu akuvara neropo ratataona timhanye naye kuchipatara saka takasvikawo zvochiwa mumusha tichitsvaga hama yedu ndokupinda kwatakaita mumusha ndokuwanawo zvochiwa mukomana akadii akakuvara saka pakupinda kwatakaita kumushawo nemota ndofunga kuti vana ambuya nanatsano vakavhundukawo ndo vakatobuda avatsano vakatobuda vakabata bhembe vachitouya nematochi vachiti ndivanani chichi vachizama kuti tirwise ndo pakatanga kurwisana nevanhu ipapo ndo nyaya ndinoziva. You respond mapinda mumusha mevanhu ndematezvara mapinda mumusha mavatezvara hondo yadini imatobva kwamabva muchiziva kuti hondo yadini yakatokwana matsamwiswa ono kuti mukwasha mukwasha futi kwavarika arohwa handiti imatevera muchinotsvaga ningi pane umwe chete here akatsvaga kuti regai titsvage pana baba ndo vatogona kutaura navo kana avo vachida kuita zvehondo. Zvakaitika ndezvekuti mota ichingomira avavo vaonawo malaidzi ndopo vakatobudawo vaine zvombo vachizama kurwisa isu hatina kana muri kureva here kuti chishamiso kusvika kwemota mumusha mavo? Hachisi chishamiso mambo asi kuti aiwa kana tinoda kuti tiende pekuti munhu ungangobuda mupa fanike pangu panogona kusvika kana 200 motikari pewiki pamba pangu handiti iwo wazouya tatadzirana handingangonotanga kane kunorwa nekuti ndaona mota yapinda mumusha handiti mapwana chandaa ndichida kuti titaurirane kudivi renyu muri vangani vari mukati menyaya iyi zvamakaita hazvina kunaka nozvinzwa zvandiri kutaura mukwasha
handitika mukuwasha but hatititadzirwa navatezvara nokuti uri mukuwasha. Handiti kuzvirereka chatanga tichida isu ndechekuti imimi mapinda pamusha wevanhu kwamauya muchiziva ndo chimiro chiripo endi kuzouya mese tinotoona kuti aiwa kani hoto yakauya murodhi chinhasi vanonotiona izvozvo zviripo izvozvo zviripo. Saka avo baba avo manje havana kuuya kuzomhangara kuti chii, vari kuti ndakauya kudare kuzomhangarira kuti vakuwasha vakauya mumusha mangu vakazoita musindo mumusha mangu. Uri kupupurwa naFarai kuti ndo pakazotanga kudii kurwisana. Muchirwisana muri pai? Imuri chii kune vava? Very good. Taurai. Ndinofunga kana munhu ukanzwa kuti hama yako yapondwa ungamire here uri kumba kwako usingaendi kunoona kuti aumire. Saka zvikuita sokuti tisu takangoda zvehondo nokuti ava vasvika nzwai vasina kutokusungai mapurisa amenoti chii chamakavaitira. Dai akatanga mundaraunda nekusvika pano mauya sekuuya kwamamaita so mese vasungwa. Hakuna munhu anoda kuti hama yake ivhiringidzwe kana ini. Handitika but pataa kunosumuka hatisumuke tine njere dzimwe chete tese. Handiti iye zvino pangadai paina baba vachinongedzera kuti mugona asi mukuwasha wandakagona kuzotaura naye ndeuyu. Vamwe vese rakanga rangove benga mumusha. Handitika paine wani ari kuratidza kuti tauya kuti tizive kuti chazoita kuti vana baba varove mukuwasha chii. Tichasvika ipapo kuchivanhu makuna. Handiti mapanzwa mukoma wangu makuna iwayo. Imi makapinda mumusha mavatezvara mukaita hondo. Ngatiwiriranei. Kana musingapadaire ipapo toda kuzodzera kuna Farai. Farai makapinda mumusha mavatezvara zvisinei kuti chakanga chakutsamwisai chii mukaita hondo. Imombe makuna iwayo kuchivanhu ndo amuri kunzwa achitaurwa kuti tiri kuda mombe yekupinda monoita hondo mumusha mavatezvara. Handiti but ivo ava havana kutaurira dare pano kuti vakanga varova mukuwasha. Handiti mapona isusu nhasi mauya imi ndosati chiti kudare kunoda kuti vanhu mese huyai kudare kana madedzwa nei nedare totaura nyaya ava vachizvipindurira. Handiti iye zvino imimi mukuwasha akarohwa navatezvara. Handiti ndozvamuri kutaura airohwa nababa namai ndozvamamuchitaura. Baba namai vairova murume wendevapi? Vakavhura mumba memukuwasha vakadedza mukuwasha achibuda vakadi vakatanga kutemewa. Right. Handiti mapona mai vakanovhura pamba pei makuna iwayo ndo zvakaitika imamai. Zvakafamba sei mukuwasha akarohwa? Ndoda kutaura nyaya sezvairi ndikuedze aya mafundisi angu atoda matana vanhu varuma mafundisi angu vakuwasha wangu gazi vakaroora mwana uyu handiri kunyepa mwana wavo mukomana kuna mwana wangu ini mwana munin'ina wangu ini ndiye akauya makuseni achiti ina handida kumuona kuti achitaurira kuna vakomana vakanga vachivaka vakomana vacho havana kuuya achitiko ndachida kurwa nababa manje iyo inyaya yakuda kuti yamakuda chibuda rumeka ndo nyaya yakakuti mude mukoti nezuva ndezvokuti takataura kumapurisa angu asina kubuda mukoti. Inzwai kamai ndoda kutaura hangu amutaure navo muchivathiretena mudare tati vakaenda here mukanobata mukuwasha mukarova mupamba pake. Mambo wangu ndakava muteveri kuvana vangu vakanga enda kunorova mukuwasha ndakati akuve muteveri ndanzwa vakomana vachiti uda kunorova mukuwasha
inini ndobva ndamudza baba akati baba mukaimutera anzi mukwasha aenda kunorohwa. Baba akati mai indosika ndakamira nemombe ndaneta kana muchikwanisa miteverai. Ndopa ndakatora mwanasikana wemukwasha wangu akanga chitaura nyaya kwandiri avakomana mukuru wangu atoti vatoenda. Ndakaita domanya ndichimanya ndichizorora. Ndaenda kapika magamuzi mvura yange yanaya. Museyamwa. Ndichienda kumukomana. Chimbonyarara. Museyamwa. Ndibvunzire iwo kuti zviri kutaurwa naamai ava kuti vana vavo vakaendawo kumusha kwemukwasha kunorova. Ndimi mataura kuti vana venyu vakaenda kunorova mukwasha kumba kwake. Ndikupindura minduro yemukwasha ari kuti pindura zvandiwe ndimi here mataura kuti vana venyu vakaenda kunorova mukwasha kumba kwake. Imi mukagutira Vakanorova here. Vakamurova mukwasha. Saka ndinoda mbudzi nehwai kwamambo kubva kwamurimi. Ndoda mbudzi nehwai kune ava vana venyu ava zvinouya kudare redu makuna. Imi hapana anowana chinhu pane zvinhu zvenyu izvo zvamakaita izvozvo. Muve vanhu vane unhu hwechivanhu. Zivai kuti vakuwasha chii, zivai kuti madzitezvara chii. I reversed mutongo wedu. Vakataura kudhara. Ivo vakainda vakazopindirwa mumusha varivo vatanga. Madzitezvara munonopindira mumukwasha mumusha muchinorova. Motema kutiunikiringa ropa mudunhu medu. Taurai chakanyatsokurwadzai gogo. Ndoda kutaura ipapo kuti nyaya iyoyo mambo ndo nyaya yakaenda kukoti vakanoripisana kukoti. Iyi yababa ndeyababa, iyi yakatoenda kukoti yakatopera. Ini ndakukuripisai kukoti. Ikoti futi ino iri certificate rangu rekoti rapa. Ndakatsamwa stereki musuya kuti vakuwasha vanganopinda mumusha maatezvara. Vorova vatezvara nambuya. Imi hamuna kunditaurira kuti vana venyu vakaenda kunorova mukuwasha mumba make. Taurai baba. Havana kuenda kumba kwako kunorova pamaini pavanga vari pavari apa. Vachirovani. Mukwasha ndiye akatanga kurova mudzimai wangu. Makanga muri kwere? Makanga muri kwere? Makanga muri kwere? Mukwasha achitanga kurova vatezvara. Vana vamukwasha ndivakaita musaite zvinhu zvakashata. Baba vachizvizviriza mai. Uri chii mudare? Munyaya iyi uri chii? Mwana wamuchadarira. Right, taura. Pamusoro imama. Nepandiki pazoziva napo. Ndakangoti mukwasha akarohwa nevana. Vana vakarohwa vana vangu. Zvima twins zvakarohwa mukwasha wangu ari uyu. Musoro vengaendesa nemukadzi wake uyu mukwasha aida kurohwa uyu. Ndobva zvasvikakumba vafana vakaenda sekuti vana vangu inini vakabvenge vatombobukana tumire chine mukwasha. Mukwasha akaudza vana vangu kuti muri vadiki nyarirai. Saka vana vakafa. Ivo vasiri here vadiki? Vari vadiki. Bati machi madzitezvara. Tezvara nyangwe kakata so. Ndiani? Tezvara. Bati vangabhuke here mechi imuda kutodada kuti vana vangu vakadikira. Vana venyu vacho ivavo ndovane mhosva yandiri kukupai pano kuti vana kana vari vakuwasha kana madzitezvara ngatingozivai mapositions edu kuchivanhu. Muno mudarira mauya rino iri idare redu rechivanhu. Handiti mapawa. Vana venyu havaigona kuita zvinhu zvakadaro. Mukwasha ndewenyu. Maona kuti mukwasha ari kushungurudza mukadzi. Mitemo yenyika yatiri kurarama tiri nhasi haitenderi unhu wakadii wakadaro. Zvinotosungisa munhu automatically kuenda kujere. Mukadzi vazhinji varume vamuri kuona tinovaona pamapurisa apa vakugwabaira nemakumbo vachizvezvera vachiuchira vakadzi ava pakota apa nenhau yekurova vakadzi. Chinyakare chaitwa nana baba vedu vakanga vasina njere dzakanyatsoita mushe vaingofunga kuti kuranga munhu kurova. Hazvisisiko mazuva ano. Hazviko. Apa pakatyorwa chivanhu. Apa. But chakanga chauya nedivi rimwe chete chikandibata kuti mukwasha
haangapinde mumusha. Handiti mapwana. Saka ndoda kuenda pane nhau. Farai. Ndiwanda bata. Makanga muchiita mhanda mumusha mavatezvara. Mune pfihwa raambuya rakatyoka makariona here? Hatina. Vakauya pano vakaritaura. Pfihwa risati ariona. Ambuya makavasundidzira. Kwete. Chii chakaitika? Ndiani akakusundai gogwa? Ini ndakasaidzirwa na Ndataka kusundai. Na Bigi. Bigi ari kupi? Apo muzukuru mukoma weuyu. Mwana wedu. Mwana ka? Ndimi. Ndiye akandisaidzira. Bigi ndiye akakusundai. Akandisaidzira. Begi pfihwa rangu rakaenda kwa chairman. Chairman wakasvitsa iri mushame apo. Ndo kwariri? Ndo kwariri. Unotoveko pfihwa kweli? Chairman akandaka baba womba. Baba wapinde wapi? Kwete. Baba wapinde wapi? Ndini fara. Daira ikako mwana. Kwete pfihwa risati rasvika mambo. Hakuna. Achero tikaenda izvozvo hakuna pfihwa. Hansani ndariona handitozi kuti rakadii. Pfihwa yakasvika na chairman yakaenda mushama. Pfihwa rakatyoka raambuya. Nyaya iyi tinoitaura nhasi. Tichiita kunge kutamba. Ameno chivanhu chekwenyu. Munoere imi? Era moyo. Ana moyo. Kumusha ndekupi? Kuchivu. Muri mazezuru chaivo. Handiti? Chivanhu chikatyorwa. Kunzi chatyorwa chivanhu. Achipuke nhasi tese tinoziva nyaya yachona tiripo. Handiti mapanzwa? Mutsvairo munoziva mutsvairo wokutsvaira unogara kuseri kwenyingi. Uya unotsvaigara apawo. Iwo uya unopedza rudzi. Kupedza kutsvaira. Muchingobvunzwa kunzi mutsvairo wangu. Handiti mapawana. Chipenheti chiye chekutumburisa munzwa cheche. Kana chekubatisa nhengi chiya. Icho chiya. Chinopedza musha kuti tsvai. Handiti mapawana. Zvekuti pano wana anoripwa mombe. Neumwe muchiripana mese. Ndatokanzura. Why? Nembudzi. Kana kuti 150 US. Kudare ramambo. Rekurasa hunhu hwokukoshiwa kuti vanhu ukama hwedu. Nyangwe tikadzitafarisa. Mukadzi akakuberekerai vana vangani? Mukadzi akaberekwa nevanhu ava. Ane vana vangani mumusha menyu? Hamuzvikoshese. Nyangwe mukatsamwa sei varume? Handiti? Poteraika kuvatungamiri vemunharaunda. Veduwe, isu tiri kutya apo patoda kuenda apo ndepana atezvara. But hama yedu yakuvara, panzvodzi yakuvara. Toda kuenda ipapo. Ngatichitakurai umwe chete. Yendei mukuzotirevererawo mangwana. Toda kungonotora hama yedu chete. Matopedza. Kana matare, oitwa matare. Dare kana roitwa, divi raratidza hunhu rokuremekedza vamwe. Zvino mataurirwo acho azoitwa naFarai manje ari kuti tasvika ikoko. Ndo pakatangira chi? Mhanda. Kuirumbidza ikoko. Zvandarambidza kuna atezvara. Kuti vana vangu inini matwins ndo vakazo. Vachiitei. Ndo mazitezvara achoka. Avo ndi baba namai vevakomana ava vakaroora mumusha menyu. Ndi baba vavo namai vavo. Vekuti akatadzirana nemukadzi wake kana zvakaita ina handina time yekuti dare rangu ndombozoenda ndinonanga ndega kumhondoroko usika ndogarapo. So vanotondiziva dzimai vangu kuti handina dare rinonzwa ndakatuma munyaya kunoudza atezvara vangu kuti mukadzi ari kundinetsa. Ndotaura ndega. Handiti mapowa. Ndakagara zvandakaita pachituru chandendapiwa. Ambuya vangu apo atezvara vakazoshaika. Vaindiziva kuti anouya. Ndotaura chi? Ndega. Apa pakaraswa hunhu apa ndoda kuti tese titenderane kuti hapana kufambiswa zvakanaka. Saka dare redu rechivanhu rinokuripisai. Hafu mombe. Painonouya kwatiri mombe $300. Asi toda kuenda papihwa raambuya. Mumusha menyu Farai. Hakuna kusiya nyaya iyo yakamira yakadaro. Handiti wapanzwa. Pihwa raambuya Garinamwe riri kwariri koko vanze rakauya kwenyuka.
Arakaenda nani piwa renyu? chairman Nachairman. Haana kuvapa. angawapa akatondifona piwa ndasvitsa Vaka. kutoramba zvavo Arisati rasvika mambo handingamborevi nema. Anaro chairman. Kana risiti pachairman. Ana kusungwa. Chairman wacha kutopara. Ana kusungwa agone kuyananisa vanhu. Zvane mwedzi mingani zvinhu zvaitika izvi? zvakaitika musi wa 8 May 8 May. Nomka muvillage rimwe chete. Asi anototya. Pavanga munotyisa kamakoma. 8 April kusvika nhasi. Asati asvitsa ningi ipiwa ravambuya kuti vakuwasha zvanzi piwa rangu ramakatyoresa iri. Handiti? Saka inini ndoda kuti piwa ravambuya ava. Handitika? Rine munongedzo wehwai. Handitika? Munorinamisa parakatyoka, mino rakatyoka sei makumbo aro. Kana muchitoriona kuti paranga razoperawo, munyatsorigadzirisa zvakanaka. Handitika? Hwai mberi, piwa mumashure. Handiti? Ndiye mutorwa wandaona manje ari ega panyaya yatiri kutaura nezvayo. Kunyangwe zvazvo vari munhu uye wokuti sambuya kana kuti semubereki vachitadza kutsiura vana. Madzitezvara nevakuwasha mutambirane mudhuze muchiita hondo. Vakuwasha garai mangoziva kuti tiri vakuwasha. Nyangwe kakadai ito twakazoita hondo twakomana itoto. Title yacho ndoiri kuita kuti titi isusu nyaya yakaparwa apa hayaigona kuzostrecha kunopinda kuvanhu vakuru. Handiti mapona? Yaipana kuti right ava kana vati vana vangu vana vadiki kavo tese tobata kuti kuvana kuti vazosvika pakudai chii chanetsa. Totora vana togadzika apa kuti komama kuenda kunorwa mukuwasha zvafamba sei. Vari kutondiratidza kuti vakatooneka kuti mukuwasha uyu toda kumudii? Toda kumurova. Hapana akamutsiura kuti mukuwasha harohwo. Taura ini muda kuti ndidangokumbira mambo panyaya yepfiwa iyoyi haisi yechokwadi because mota chaiyo pachezvo yaina inzwaika baba imi pfiwa rayo risiri panze. Inzwaika ndambonzwa muchiti ndimi mukoma mudare iri. Handitika? Chokwadi. Muri baba. Musafungoti kana baba wenyu vakashayika vachamuka kumakuva. Handitika? Ndimi makatolidha mhuri iyi. Handidi munhu mukuru anotondiratidza kuti ndimi munokonzera pandemonium mumisha. Handidi. Piwa rakapuhwa chairman anaro. Handiti? Ava kufunga kwenyu vangati piwa rangu ratyoka nokuti mazopinda mumusha mavo. Ndizvo here vakomana? Munoziva kuti piwa rachona rinogona kuripwa mombe. Munozviziva here? Vakuwasha kutaura chinonzi chokwadi. Ngatitarisei nyaya yedu toiona. Mauya kuno maifanira kunge makangouya nyaya yayo takaiita ka1. Handitika? Otherwise mitongo iri kubuda nhasika inge dai isina kubuda maybe dzaitsanangurwa nyaya dzoonekwa kuti no inyaya yekuti vanhu ngavadzokere vanogarisana zvakadii zvakanaka. Vakuwasha nemadzitezvara vati madzitezvara ndo akatanga kunorova mukuwasha ndo vazotanga futi kuuya kuzomhangara nyaya kudaro. Handiti mapona? Taiti pane nyaya kudai baba vakuru mangada kuti vataure zvekuti pfiwa rakadii apa. Pisirwa ingozi mumusha kana yauya ichitanga. Pisirwa ingozi bvumai kupisirwa ngozi. Asi kunemiwa amai ndashushikana zvakanyanya kuti zere renyu munoti munomhanya imi pamberi pane vakomana kuti munopindira kusvika pakuti mupomero kunzi makatanga kuvhura mbame mukuwasha makarasa unhu. Aiwa kungubva kwenyu kumba kwenyu muchienda ikoko bedzi kurasa unhu. Sichiona ima kupomerwa kunzi makatanga kuvhura mba yemukuwasha ndimi. Aiwa chokwadi nenhema achichazikanwa apa. Zita renyu harifana kuti ritasvika wani kweriri ipapo. Nyaya yamakaita semwoyo wokubereka mukuwasha nzi arohwa nevana. Chiitiko chamakaita ichocho
chakanaka. Handiti maenda muchida kunoona imi kuti vana vanhikiringa makaitei, nokuti dai makanohendera nyaya zvakanaka ka ayaizonomuka kuti ava varume vachibva kwavabva vauye kuti mumusha menyu kuzoita hondo. Mukadai makabata vana venyu avo tuma twins ari kutaurwa ivavo ndo mukadai makatanga nekupa mhosva. Handiti ava vanhu vaikuwanai nyaya dzese dzisina ningi. Mungadai amai mungadai makasvika kana kuzopfugama mudandare muchiombera vana venyu nemitupo yakuti vasaite zvinhu hwakarasika. Tarisai zvamuri kupomerwa nemakuwasha. Muri kunzi makatanga kuvhura musuwo ndimi. Zvataurwa pano kai. Ndiri kutobata mukwasha kutomubereka kumusana ndichivhara kuti musarwa mukwasha. Musarova. Handi maona basa ramaita. Manzwa ere mama. Muchembere mwana wenyu. Ndakatoenda naye kumba kwangu. Maifana kuenda naye kumba kwenyu. Ndakura kuti ndakatozobereka musanchivhara. Bati vakomana vakati kusamutembere mavingei. Vakomana venyu ndati chandatenda ndechekuti nyaya yacho yakazotangira kwayakatangira. Isu hatisungise vanodzoka kana tikangoona chete kuti ava vanhu vari violent mucommunity. Ibasa redu kuti mucommunity medu hatidi vanhu kuisa ronda panyama yemunhu. Ronda torai tsono muibaya pakatsono ikoka mukati apa chikuimunzwe. Munhu anotora bhemba kana kuti chi achitema kumunhu. Vanhu vachitsukisa ropa mudunhu medu. Taurai. Asi ndine chichemo chekuti inini nemunini wangu vakandiuraya varume nanhasi ndikurarama ndiri patreatment. Vandiregererewo pandakavatadzirawo vakwasha vangu vandiregererewo ndichavaripa. Ndavakatondidhemanja inini nemunini wangu vakandidhemanja. Vacho vana vacho vaitsvaga vana vangu inini vandachirikumidza vacho vakavashayiwa ndobva vatema inini nemunini wangu. Vaitema shandisei. Ndakaiswa shoka pari magetsa. Baba mukwasha ati kwai ndakaiswa tochi. Ndakasvikirwa pambana 11 dzeusiku. Ingwa dzekurara. Asi ndainge ndine mukwasha wangu ndichitaura naye but pakuti kwanzi ndakabuda ndakabada bhemba netochi. Ini ndakawiswa neshoka. Ndikatemwa ndapasa nzinde ndakatemwa nemai ndo vakazoridza mera. Kuti ndiregerege. Vakwasha ndo vainditema ndakarara pasi. Toda kukuudzai kana mune shave rengozi vanhu tuimi. Inzwai baba chinyararai. Ndoda kuti ndikuudzei isu hatikunyengererei. Kana muine mashave engozi hatigone kukutsudzai mumashave enyu emweya yakashata. Kana vanhu uchinodisa ndiri kuti inini ukaona chete uchingotora weapon inokonzera ronda panyama yemunhu hausi munhu akanaka. Handiti mapo munhu mukamutema mauraya mukuwasha uyu muri kunzwa ari kuchema nemika kuti ndozvandakaitwa. Panogona kunge pasina kana umwe chete papa akaita izvozvo. Handiti paine umwe munoziva panhu panoitwa hondo apashayikwe vatorwa so vakanga varipo vakuperekedzerai kuhondo. Handiti tine mukadzi akabatwa chihure pamusoro apa. Munhu akanga achinovarova achivapfekenurisa mbatya kuti itai zvamakanga muchiita munhuwo zvake. Handi mapona panyaya dzenyu idzodzo dzekutemana nekudini dini panogona kunge ari umwe munhu. But ndimi kamuri maita nyaya dzachona monotema munhu izvo zvakadaro izvo munhu anofa. Handiti munhu akapuhwa chifo chinonzi chifo kupuhwa ronda rinozokonzeresa munhu kuti nerimwe zuva after 2 years 3 years ofa. Ima muzvizive kuti munhu chakonzera kuti afe nderonda riye raakatemwa riya. Iye isu teta kuti hama yedu akazofa achirwara musoro akazofa azodini dini. Iye akonzereswa neronda iroro kuti pakakuvadzwa paya pane chakanokanganisika mune imwe nguva iya. Handiti anomuka ngozi. Handiti manzwa mukaona tichimira pamberi penyu tichitaura nemi shungu dzedu ndedzekuti ngatiedzei kuzvibata sevanhurume. Kana tasangana nedambudziko tikaona kuti isu tega hatikurire ngatitsvagei umwe munhu
handi mapanzo varume totsvaga umwe munhu ndotoisa ndio totaura naye muchaona kuti tinobatsirika handitika madzokedzana nerimwe zuva muchaona muchikumbirana ruregerero manzwa tezvara achiti ndinoti kuvakuwasha vangu sorry but vakuwasha makandikuvadza handi mapawana pane mukuwasha here rimwe zuva akasumuka kuti baba zvakaitika but sure tauya tinokumbira ruregerero nezvakaitika aripo here hakuna handiti kuratidza kuti vanhu mune muchirarama muine punde indikatangana nemi izvozvi ndokuudzai chokwadi handinonoke ukandawo handiti mapawana but mangwana kusenika dzinenge dzichitori ngano kuti muri kutaura kuti chii murungweni takamuona isu munhu wamuri kuti vakarwa uya ndakamuonai naye wani hatiende mberi nezvinhu zvisina basa handiti vanhu kana muchiita zvinhu tichitaura mashoko tinofanira kuasefa tichisiya peukama handiti mapanzwa tezvara uyu ndiana hanzvadzi yakuberekerai vana vemutupo wenyu mumusha menyu hazvichinje endi utezvaraiwo nyangoti mukasahuda zvinengei aubve abereka chi saka muchiona tichiti isusu no pfihwa ragogo tiri kurida rakagadzirwa zvakanaka nevakuwasha vavo makaritungamidza nehwai chiitiko chedu isusu vana mupamombe patinoti tiri kuchenura vanhu chunhu chavakanganisirana chakashata sechi chatotarisira kuti ngozi ingavepo mangwana toshandisa hwai handi mandinzwa varume gogo pfihwa ravo tarigadzira chairman tanamisa pfihwa ragogo hwai yavo iyi chairman otora hwai nepfihwa oenda nazvo kuna gogo zvinhu zvevakuwasha venyu wati aiwa tapedza basa ezvino munin'ina wenyu akarambana nemukadzi wake here kukafiwa nhasi kwavatezvara kwanoenda egero ngatisiyei peukama handiti tikadambuka makumbo kunge gurwe hatina kwatee tichienda tiri vanhurume handiti ngatidzidzei kutsamwa kuye kunoguma kwokuti no ngatitangei tanzwa kuti zvafamba sei handiti mapawana manzwa atezvara ndichivarambidza kuti aiwaka kana vana maitovasiya vachikutaurirai kuti mukwasha toda kumurova makatovasiya vakazokonzera kuti zviparadze ukama musati maitirana izvi pane pamwe pamakanga muchinongedzana nemakumbwe saka hatidi chunhu chinokonzera vanhu kusiya vasingachawirirana handiti mapawana chisoro changu pakaraswa tsika yechivanhu kungopinda chete mumusha mavatezvara maifanirwa kuti mubhadhare mombe zvandaendataura nehwai kwamambo zvino ndiri kuona iri tit for tat 50-50 handiti mapawana mazera ndo anosiyana chete but mese rengi yenyu nemhosva yakaparwa imwe chete hwai nembudzi kuno kudare kwedu hwai nembudzi kuno kudare kwedu zvinouya rini farai hwai nembudzi kudare kwamambo kuno kuti mambo takaita makuna mudunhu menyu isu makuna anobhadharwa mbudzi mombe hwai ini ndiri kuti handisati ndada kuenda uku ndonomira ndakakutarisai kuti vari kuda here kubvuma kuti ashwa mambo takatadza iri divi riri kubvuma here kuti mambo takatadza pakatyorwa chivanhu ezvino ari kuchema nditezvara wenyu atove nechifo handiti mapawana ngatiregei kushandisa maweapons muweaponi yakangonaka kana muchiishandisa muromo nomza ndasvika shwa ndichichema kwamuri kuti wakomana musandirove wakomana shwa please zvakadai aiwa mungandirove ndichichema ndichikukumbira ruregerero kana mondirova munondirova muchiti dai pasina zvokuti chi mongozoningiringawo zvishoma handiti noteta taurirana
saka zvinouya rini? kumbirwa bino mambo kuti mukatipowo mwedzi mitatu kuti ise vanhu vanenge vaitsvaga panga vakati mukatipowo mwedzi mitatu 2 weeks kubva nhasi 3 months 14 days 14 days hatichikumbira 14 days kubva nhasi. musi wa 27 farai ndione zita randabata endai muronge dare rekugadzirisa pfiwa rani ravambuya handitika mogadzirisa pfiwa ravo kwete kuti ingwese yakasimbika kadai nderambuya chivaratidzai rudo naro pfiwa ravo kuti mugoona pfiwa rakagadziriswa mutupo ndiani vana moyo rakagadziriswa nana moyo asi harina kugadziriswa rugare mpaka ravakafa vachitaura nyaya iyoyo. Pfiwa rangu ramuri kuona rakazogadzirwa asi yakanga iri hondo handiti mapaona. Please uyo mukomana uyo ari uko uyo asatambire nyaya yekuita basa rekurova mukadzi. muchitongoenda iko kuya anenge ari 33-35% ahedi asa iwe yako mhosva isati yanzwika kuti wakaitei iye anenge atori ne30 nhingi chakuti pesendi handiti mapaona dzaanenge akatoisirwa kare nehurumende nemutemo handiti iwe paunozotangidza hwani panapa kuti unosvika paapo uzomukunda waenda ndinokuudzai ndiri pano gogo. handina kunzwisisa pane mukwasha wangu arigere pakati pakura vanenge vachida kuti pfiwa racho rakanga riri pfiwa tozatinogara mukicheni to rakanga riri panze sei ndazosada dandareswa mukunzwa gogo manzwa murume ndichimuudza kuti ndiwe baba kumhuri yawasara nayo handiti mapanzwa haana kuzotoenda mberi ati ndazvinzwa mama. Shoko randamupa nderekuti nyangwe chunhu uchichiona kuti kana chataurwa nemuromo unozototi zvaita sekunge kutamba nokuti patiri tese panapa hamushaye wamunozotaurira dambudziko renyu nerimwe zuva handiti mapaona kurwa tinorwa handitika but tikarwa makumbo egurwa aya anobaya aya ndo anorwa but munoona rinoti pa robva rati kwachu rimwe racho ramoriona kuti kwachu rosara neaya ekufambisa aya rakungonongwa kudai richiiswa mupoto handiti mapaona mukwasha ndaida ngotaura vangu kudare nekunana baba nekunana tsani kunga vanoziva mararamiro angu handigoni kusimudza rokunjira vangu kati since ane vana 3 izvozvo haazivi mbama yangu haazivi kutseka handizviti zvakabva chakaipa ndo chinotungamira mberi. Mubvunzo wakanaka but mukadzi wako kana akasumuka ari iye anenge achinoudza vabereki vake kuti ndo zvandaitwa ndo zvaitika achitaura makuhwa maresults achona ndo mamwe acho aya handiti mapaona maresults acho ndochi mviro dzemhanza mapfeka maresults kwatiri kuenda tikararama tichiita naso. Musoro wemunhu hauiswe dombo, musoro wemunhu hauiswe simbi. Ukarova pano penzeva apa munhu apa nechibhakera chacho munhu anoenda kumakuva handiti mapaona kana pakasangana shayai nenhingi panenzeva apa ukarova ipapa munhu afa nefaini. You are very lucky kuti nyaya dzacho kwadzakatangira. Noti mapurisa ndine right, koti ndine right yekuvabvunza kuti muri kuti mimi vanhu ava kukuvadza kwavakaita munhu makuvadziro aya tovaona kumba vachifamba nokuenda kunhingi kumuneti chiye nhingi community service 2 days zvadzona zvongoti nyika ione tokumbirira jere vanhu kaini. But hatidi kurarama tichidaro.
chishuwo changu ndechekuti auya nemuno mudare muno handiti you are very lucky because tine nguva nemi yekukutsuurai, tine nguva nemi yekusakunyengetedzai. Hatigoni kukunyengetedzai tichiona kuti apa panhu pakatadzikwa pari wrong, tofanira kukuudzai chokwadi handiti. Saka ndikuda kuti kana mazoenda kumba, maenda kumba, uyo mukwasha anobata mbudzi yekunoisa mumusha mani mavatezva. Kuti ndine urombo zvikuru. Mukwasha vakomana ndoda kukuudzai, mukauya pano ndichitonga mwana nababa, mati uye mwana wenyu dai ari akagarisana nemi apa, so muchitaura zvokuti takazodai tikazodii, nyaya yacho ndikaita pedza kudhara. Atambire padhuze nemi anoziva kuti nyangwe ndiri right kudare rechivanhu ndiri wrong handiti. Enda unobhadhara baba mombe iwe nemhosva yawakadii yawakaita, kuti aivo vakirova ndivo vakandirova. Ndati makuna taura mashoko uchipindurana nemunhu mukuru kwauri, ndatopedza chivanhu. Mukwasha mbudzi handiti ka mbudzi $35 yaunoenda nayo, unosvika kuti ukama hwangu nemadzitezvara. Ndinokutenda umwe munhu angadai akatoti nemukadzi watona ndichatoda handiti, but pane vana. Handiti munoona vanhu vatonzwira dzidzi vana museyamwa ndo vanotibatanidza, ma-innocent souls vasina chavanoziva handiti. Tobva tati panorwa nzou zvinoparara chii? Uswa handiti mapawa. Yapararirei vatsamusana zvinhu tu, but uswa hamuhuoni, miti hamuione. Saka hatidi kuti vanhu ivavo vatsamusana handiti. Vanai vana ivavo. Une upfumi wana. Right, ngatichiisirai pano 2 weeks. Mapedza zvakanaka chaizvo. But ndachida kunditi kumhuri yokwamutagadira, unganidzai vana venyu. Mukwasha haambofa akaita enemy yavo zvokutobhuka mechi yekurwisa mukwasha. Mwakaona pazvayo ine zvikatarisa kuti imari yamaburitsa mudzi homwe dzenyu kusvika pano, imhuri dzenyu dziri kutobhuroka. Ende chinhu chanyanya kudisturb manjeka hunhu hwenyu nerudo pakati penyu zvinodisturbika zvavo, ratoneka vanga kanonetsa kupedza. Saka vekwamutagadira, ndiri kuti vekwamutagadira endai munodzidzisa vana venyu kuti vakudze vanenge vaita hama dzavo pakuvatorera hanzvadzi dzavo, nekuti vana hanzvadzi dzevamwe.